mwedzi uno ndoda kuti ndikuzivisei shoko remwedzi uno. Ndoziva kuti munotoziva nechekare kuti mwedzi wei, saka unogona kutoudza munhu ari pedo newe chimuudze kuti mwedzi wei, muudze, ndatomirira kuti upedze kumuudza ndigozotaurawo zvangu. Saka mutaurire, muzevezere, umuudze kuti handotoziva kuti mwedzi wei, wobva uvaudza. Regai ndingowedzera pane zvamataura. Mwedzi uno mwedzi watiri kuzvijaidza kutonga. Ndinoziva kuti mamuchitozviziva, ndinoziva kuti mamuchitozviziva. Ndinoziva kuti mamuchitozviziva. Izvi zvakakosha nokuti Mwari vanoda kuti mumwedzi uno tizvijaidze kutonga. Vanoda kuti tizive kuti simba redu rinobva kuna Mwari. Tine simba remadzishe. Saka mwedzi watiri kuzvijaidza kutonga. Ngandikuverengere ndima. Ndaverenga kubva kuna vaEfeso chitsauko chokutanga. Efeso chitsauko chokutanga kubva pandima ye15. Saka neniwo pandakanzwa kuti rumbe rwenyu rwava muna Ishe Jesu, ndikanzwa zvekare zverudo rwenyu rwamunotaridza vatsvene vose, handicharegi kutenda Mwari ndichivatenda nokuda kwenyu, ndichigara ndichitaura nezvenyu pose pandinonamata, ndichishuva kuti Mwari vaShe wedu Jesu Muponesi, ivo Baba vaMwari vose, vakupei mweya wenjere, vavhure meso emweya yenyu, mugone kuvaziva meso emweya yenyu ione chiedza, kuti mugone kuziva zvakanakira kuva vanhu vavo, muzivezve kuwanda kwepfuma yavaMwari iyo yakagadzirirwa vatsvene, nokukura kwesimba ravo riya ratinoshanda naro, iye isu takavagamuchira, iro simba riya rinoshanda mukati medu, rinova ndiro simba riya ravakashandisa muna Muponesi pavakavamutsa kubva kuvakafa, vakavagadzika kurudyi rwavo kudenga. Ndo simba riya ravakashandisa pavakamutsa Jesu kuvakafa. Jesu vamutswa kudaro, vakabva vagariswa kurudyi rwaMwari kumatenga. Saka vanoda kutitsanangurira kuti Jesu vagere panzvimbo ipi, kuti Jesu vagere panzvimbo yakaita sei, kwaye vagere kure kukudenga kunova kumusoro, kure nevabati vose, nevamasimba, nevatongi, nenyembe dzose, nemazita ose angavapo, kwete ari munyika yanhasi chete, asi mune ichauyawo. Saka kwanzi havasi mukuru, havasi kungotonga panyika pano chete, asi neichauyawo. Vatsvene vakawanda havasati vanyatsonzwisisa kuti Jesu vari kutotonga munyika ino yanhasi. Ndoda kuti utarire zvekare ndima iyoyo. Jesu vagere kurudyi rwaMwari, vari kunzvimbo iri kumatenga. Nzvimbo iyi ndo inogarwa nevanhu vakuru kudarika masimba ose, vakuru kudarika nyembe dzose, kwete dziri munyika muno chete, asi mune ichazouya, kureva kuti Muponesi Jesu ndo vana masimba ose epanyika pano nenyika dzichazouya zvekare. Ngaindikutaridzei ndima iyoyi mabhaibheri akati wandei, kuti munyatsonzwisisa zviri kutsanangurwa mundima iyoyo. Kwai vanhu vagere panzvimbo iyoyo vakuru kuvatongi vose, vakuru kunyembe dzose dzingapiwa vanhu munyika ino
kana munyika ichauya. Jesu vakuru kudarika masimba ose nevatungamiriri vose nevatongi vose. Ndo vakuru kudarika vanhu vose vari munyika yanhasi. Kana tikataura takamira muzita ravo, tinenge tiri kutaura tichishandisa masimba anodarika masimba ose angawanikwa panyika pano. Ndivo vakuru kudarika nyembe dzose dzomunyika muno. Haleluya! Pakadai unofanira kuti haleluya. Rimwewo bhaibheri inoti kwanzi Jesu ava nzvimbo yavaigere ndo nzvimbo inogara vanhu vana masimba anodarika masimba ose angawanikwa navanhu vari pano nhasi nevachazouya. Haleluya! Tarira mabhaibheri ose awo yanenge achingotsinhira kudzama kwamasimba avo, kukura kwamasimba avo. Kwai vane masimba anodarika ehurumende dzose. Jesu vane masimba anodarika masimba ehurumende dzose nemasimba emadzishe ose aripo nhasi neachazouya. Saka ndo mukuru pahurumende dzose dziripo, nokuti ivo vane hurumende yavowo. Hurumende yavo ndo yakakura kudarika hurumende dzose dziripo. Rangarirai kuti kunonzi kwai hurumende ichange iri pamapipito avo. Saka ndo vane hurumende ina masimba anodarika hurumende dzose dziripo izvozvi nedzichazouya. Ona isu tinotevera mutemo chose, asi tinozongopokana nevanhu kana vari kuda kurwisana nezvatakarayirwa naMwari. Ndo pega patinozopokana navanhu ipapo. Zvisizvo hatina kutonetsana naye, tinochengeta mitemo yose. Tinongonetsana nevaya vanenge vachida kukanganisa zvinhu zvaMwari. Kana uri kungotsigira zvinhu zvaMwari, tinokutsigira. Tinotsigira hurumende dzose dzinenge dzichitsigira zvinhu zvaMwari. Asi kana pakaita hurumende inenge ichida kurwisana neshoko roruponeso, hatiwirirani nayo. Ichida kurwisa vatsvene, hatiwirirani nayo. Toda kuti muone kuti zita ratava kuzikanwa navo rakaita sei. Zita iroro iguru kudarika hurumende dzose nemasimba ose nenyembe dzose dzingawanikwa pano panyika kana munyika ichauya. Endera mechikuverengerai. Ngatitarire zvekare sezvandataura, mabhaibheri ose wayaya anotsinira chinhu chimwe ichocho chokuti Jesu vana masimba anodarika zvinhu zvose. Kwai vana masimba anodarika chero echinhu chipi chawada kufunga. Hapana chine simba rinodarika raJesu. Saka Jesu vari kutonga munyika ino yanhasi. Izvozvi vari kutonga uye vachatonga, vacharamba vachitonga. Zita raJesu rine masimba okutonga nhasi nokusingaperi.
Unoziva here kuti shoko roruponeso rakasvika kwatiri sei nhasi? Unoziva nemhaka yetiri kugona kuridzwa imhaka yekuti kune varume navakadzi vakashinga kuvimba naMwari, vakamira naMwari, vakashinga kuzikanwa nezita raJesu, vachimirisana nezvinhu zverima. Kureva kuti kune vakamirisana navanhu vakanga vachida kurwisana nezvinhu zvaMwari. Jesu vana masimba anodarika evatongi vose navatungamiri vese nechinhu chipi zvacho, kwete chiri munyika ino yanhasi chete, asi nemunyika dziri dzichauya. Zvina basa kuti chinhu chacho chinonzi chii, munhu wacho anonzi chii, mutungamiriri, mambo, upi, mutekwa-tekwa here? Handizivi kuti Klaus Schwab aida kuzviti chii, ndiye mumwe waida kuzvikuonekerwawo achida kuzviona sokuti ndiye ari kutonga pasi rose, achitaura mashoko akanyangara aitaura pamakore ama2020 na2021 pavakanga vachivhara dzinyika. Vanhu vese vanga vari kuinda kwaari kunonzwa kuti Klaus Schwab ari kuti chii. Asi ndakakuudzai ndikati Klaus Schwab uyu handisi kutombomuona munhoroondo yezvichinofanira kuitika panguva ino. Ndakatarira handisi kumuona, asi iye oga wandisiri kuona. Kune vamwe vakawanda vandisiri kuona, handivaoni vari vanhu vane zvavachaita zvikuru panguva ino yedu. Vakangouya kuti vazopfuura vaende. Haleluya! Unofanira kunge wakaona vamwe vakataura mushure memusangano wavakaita kuDavos weWorld Economic Forum. Ndakakuudzai kuti pavachapedza musangano iwoyu vanenge vagumbukirana zvokuti vanoshaya kuti vanga vamboitire musangano iwoyo, nokuti vakanga vari kuda kushandisa musangano uyu kuda kutonga dzinyika havachisina chavakabata. Zvinhu hazvina kufamba negwara ravanoda. Asi ndichakuudzai pamusoro pazvo rimwe zuva. Nokuti tisu tine masimba ose, tisatombonyengerwa zvako. Tisu tine masimba ose. Rega ndikuverengerezve, ndikutaridzezve rimwe mabhaibheri, kunzwa kuti mabhaibheri ari kuti chii. Rimwe bhaibheri riri kuti chii pano? Ati kwanzi Jesu ndo vari kutonga, vari kutungamirira zvinhu zvose, kudenga, pasi, kunyeredzi, kwose. Hapana kana munhu anozviti haatongwi naJesu, uye vacharamba vachingotonga saizvozvo nokusingaperi. Saka havasi kungotonga nhasi chete, asi izvozvi vari kutotonga, ndo vari kutungamirira zvinhu. Asi kuda muoti kwanzi kana Jesu vari kuronga zvinhu zviri kuitika, kureva kuti havasi kunyatsogona basa. Aiwa, haisi nyaya iyoyo. Chiri kuita kuti zvinhu zvinge zvakanyangara munyika inyaya yekuti vanhu vakapiwa basa rokuzviita vakamirira Jesu havasati varinzwisisa uye havari kuzviita. Ndosaka mwedzi uno uchifanira kuzvijaidza kutonga. Saka tichashandisa masimba ose atakapiwa mwedzi uno kutonga. Ndivo vari kutungamirira zvinhu zvose panyika pano. Ndivo vari kutungamirira zvinhu kunyeredzi pano panyika kwese. Haleluya! Hapana munhu anozviti haasi pasi pesimba raJesu. Ngaikutaridzei, ndai kuna vaRoma 5, totarira pandima 14.
unofanira kudzidza kushandisa zita raJesu. Dzidza kurarama semunhu anozivikanwa nezita raJesu. Nokuti kana nokutadza kwemunhu mumwe chete rufu rwakatonga muzita remunhu uyu mumwe chete akanga atadza wacho, vaya vakatora nyasha dzakawanda vakapiwa chipo chekururama chisingabhadharirwi vachatongawo muupenyu huno vachishandisa zita remunhu uyu anonzi Jesu muponesi. Kwayana vachatonga muupenyu huno nepanyika pano vachishandisa zita raJesu. Ndo zvaatotaurira, iwe ndiwe unofanira kutonga muupenyu huno nepanyika pano, asi kutaura kuti uchazotonga rimwe zuva hongu mune ramangwana tichazobetsera Jesu kutonga. Zvakasiyana nezvatiri kuita iko zvino tiri kutonga takamiririra, tisu tiri kuzivikanwa nezita raJesu. Jesu pavachazouya vachitonga kwechinhu chamakore, panguva iyoyo ndo patinotanga kuvabatsira kutonga. Ivo vachitonga isu tichivabatsira, nokuti ivo vanenge vauya vomene vachitonga muzinda wavo uri kuJerusarema vari pano panyika. Isu tinenge tadzoka navo kubva kudenga tichiuya tizotonga dzinyika, tichivabetsera kutonga dzinyika. Asi nguva ino handizvo zvatiri kuita. Panguva ino tisu tiri pano takavamiririra. Saka tinofanira kutonga samadzishe, samadzimambo. Saka tinotonga panyika pano samadzishe. Ngatitarire mune rimwe bhaibheri rinonyatsotsanangura. Iri bhaibheri mabhaibheri anonyatsotitaridza kuti tichatonga semadzimambo muupenyu huno. Takamiririra iye murume mumwe chete, Jesu. Zvino madzimambo anoita sei? Anotaura. Kwai pane shoko simba ramambo riri mumashoko avo. Kana pasina simba riri kushanda, kureva kuti mambo havasati vataura. Kwaona zvinhu zvisiri kuitika, mambo havasati vataura. Kwaona zvinhu zviri kuitika nenzira yausingadi zviitike, kureva kuti hausati wataura shoko ramambo ipapo. Asi kana ukataura shoko ramambo ipapo, panova nesimba, zvinhu zvinotanga kuitika zvichigadzirisika. Simba iroro isimba rokushandura rokugadzirisa zvinhu. Uda kugadzirisa zvinhu, taura mashoko. Taura mashoko. Taura mashoko. Kataura mashoko zvinhu zvinogadzirisika. Taura mashoko zvinhu zvinozogadzirisika. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Vakatituma kuti tinovamiririra. Nzwai mashoko avo pachavo muna Matiyo 20 ndima 10. Inzwa mashoko achibuda muromo maJesu. Jesu vakabva vaswedera pavaiva vakataura kwavari vakati, masimba ose akapiwa kwandiri, saka ndini ndava kutonga kudenga, ndini zvekare ndava kutonga panyika pano. Une munhu waunoziva here anotonga kwese kudenga nepanyika? Ndiani waunoziva? Vanhu vanogona kutaura zvavo voti ndini ndinotonga. Farao wakambotongawo pasi rose panguva yake. Madzimambo ekuAsiria akatombotongawo panyika pose. Vana Nebhukadhinezari weBhabhironi wakatonga, wakaita seachatonga pasi rose. Vakatonga havo. Wozowana madzimambo ekuPezhia newokuGreece. Greece yakatotonga pasi rose. Ukazouya wekuRoma, ivavo vakati vachatonga nokusingaperi, asi havachisipo. Asi mumazuva iwayo
Jesu ndopavakauya. Roma payakanga iri kutonga, Jesu ndopavakauyawo ipapo. Vakati masimba ose akapiwa kwandiri, ndindava kutonga kudenga, ndindava kutonga panyika. Unoona kunzwisa kuti nemhaka vaivenga vadzidzi vaJesu, nokuti vadzidzi vaJesu vaitaurawo nezvimwe hurumende yakanga isiri yaKesari. Zvikanzi kune hurumende yakakura kudarika yaKesari. Kesari haana kuzvida izvozvo, haana kuda kunzwa mashoko akadaro. Vatongi vavo madzimambo haana kuda kunzwa mashoko iwayo, asi mukutsamwa kwavo ndokuparadzwa kwavakaitwa ikoko. Hazvina kuzotora nguva, ushe hwevaroma hwakabva hwaparara. Varipi nhasi madzishe evaroma? Akaenda, Jesu vachingori pano. Jesu vachingori pano, ndo vachingotonga. Zita ravo richine simba nhasi sezvarakanga rine simba kare. Tarira vaHebheru 13 ndima yesere ndinoida iyoyo. Vanhu ava ndivo vakatitaridza kuti Jesu muponesi havashanduki, vanoramba vakadero zuro nhasi nekusingaperi. Kwose kwauri simudza maoko ako vatende nokuda kworudo rwavo netsitsi dzavo. Chashandisa zita ravo. Oh, haleluya. Malebo shataka. La braco de lostria margisha branga de lostria brac de lostria. Lebro sancre telemera gasia di cosa magia brachia. La pradiga zonte, la pradiga zonte, la pradiga zonte, la pradiga zonte. La pradiga zonte bacosa, la pradiga zonte maristrakia, la pradiga zonte macrotia, la vanamate vakudze tichiimba muchivarumbidza nokuvakudza. O balesto drakia, balastraka brogansia. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Vatende nokuda kwesimba ramweya mutsvene muupenyu hwako. Haleluya.